This episode has been brought to you by the good people over at Zenge Water. Zenge Water. Zenge Water is the new product on the market. Chaunongoita kungomirawo panopererawo marata mazenge kumba kwenyu ungochingidzirawo mvura zvatukire. Nyaya yekutengeswa mineral water mutodzi madhora machichi kungomira ungochingidzira mvura. So no cost. Chinongodikana ikup nemazenge. Saka vaya vesingati matiles machichi roofing mawacha. Because matiles ashandi mazenge chete anongodikana. So muri kuona isusu tatochingidzira kapu yakutozara ka refreshing water. Cut. Ndaudza kuti chiko nenyaya yangodla mashanje muchikanda pamusoro pemba. Unomaundidlisa zvinhu zvisina nebasa renyu. Hai, what?